Right, vanhu veZanu PF muri kufila sei? Uyai pano zvenyu tionesane tigara titaurirana nyaya iyi because inini ndiri kutoona kuti hazvina kumira mushe pano. Ini ndo maonero andiri kutoita. Imi hanyu kana netunharo twenyu nharo dzinomboshanda here. Because pane pamwe pekuti unosara makutonyara musisina pekunyarira handiti. Ende vamwe vanhu vangatonditi iwo uchiramba uchingotaura nezvaMnangagwa sei chimbosiyana naye. Handisi kuzosiyana naye, ngasiyane nezve2030 ndosiyana naye. Ndonyarara akangoti kana kuti akangoresigna akaenda kumba kwake hamumbondinzwi kana one day chitaura nezvake. Like Mugabe andakana one day mombo ndizoitaura nezvake. Because hatina chekuita naye. Akutoitawo zvekumhuri kwake, zveupenyu hwake, zvemadzinza, zvemarudzi ake. So nyaya iri panapa mhuri yeZimbabwe ndeyekuti machechi vari kuramba zve2030. Machechi vari kuramba zve2030. Let me repeat, maybe pamwe hamusunyadzonzwisa. Ndati machechi vari kuramba zve2030. Nyaya iri panapa ndeyekudai so apa zvakutoitika ndezvekutoti uyu mudhara wenyu anenge akaoma musoro, nharo dzinenge dziripo. I don't know kuti chii chiri kunyatsoitika because unoziva kuti pese pari kutaurwa nyaya dzacho iye akangobuda akati inini aizvo ndine nazvo zvenyaya zvema2030 zvinenge zvichitaurwa ichinchi inini ndinotorwa ndima yangu ndobva sei ndobva ndaenda kuden. But action speaks louder than words. Zviri kutoitika paground zvakatowandisa than zvaakataura zvezve because hazvia make sense. Zuro ndizuro makaona video raziyambi. You know, I was watching that video and mudhara vari kuedza kuti chii achiti vaMnangagwa takatoti tine nyaya dzedu dzatiri kuita hadzinei navo, idzi ndedzedu isusu tichitaura nyaya dzedu dzatinozoita mupati medu, tozoita nemaresolutions edu, tobva tazodzokera kwaari takuti ndo zvataura nemhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe inopinda papi pazvinhu zvinotaurwa mupolitical party yavo because ndikada kutarisa even pakanzi pakavhotwa paya pakati election vaiverenga mavotes avo vai about 2 million something. MuZimbabwe muna 16 million. Saka vamwe 16 million vazvitaura papi vari kupinda papi pa 2 million something twao turi ipapo ukatoona kuti unotoona kuti apa panenge patone era apo ukatonzwa pakutoti vakutotanga kutotaura izvo utoona kuti vari kunyebedzera kubhaiza kudzungaira so saka tozongoningina tiva imi vanhu imimika. So alright, again ndimbomhanya kunyaya yemachechi zviri kutaurika panapa. Machechi ari kujamuka. The Zimbabwe Heads of Christian Denominations is composed of the largest and most influential Christian groupings in Zimbabwe. The following are the key member organizations and some of the major churches affiliated with each. Zimbabwe Catholic Bishops Conference. Madara represents the Catholic Church in Zimbabwe, including all Catholic dioceses and parishes in the country led by Catholic bishops. Zimbabwe Council of Churches, ZCC, representing mainline Protestant churches. Member church include the Anglican Church, Methodist in Zimbabwe, Presbyterian Church, United Methodist, Lutheran Church, Baptist Church. It also includes other ecumenical organization. Evangelical Fellowship of Zimbabwe represents evangelical and Pentecostal churches. Mapentecostal bozo vanozobvunza kuti kumapentecostal tazviona papi matopana ipapapa. Zimbabwe Assemblies of God ZHOCD, Forward in Faith, I think munoiziva handiti tobva tapinda pa Apostolic Faith in Mission EFM munoiziva, Celebration Ministries, International Faith Ministries, many independent Pentecostal and charismatic churches, faith ministries, Union of the Developmental of Apostolic Church in Zimbabwe representing Apostolic Zion churches. Member churches include Joan Masowe dziripo yapinda pa vanhu kuramba, Joan Marange yapinda, various apostolic sects. Summary of influence. Together these organizations represent nearly all major Christian traditions in Zimbabwe, giving the ZHOCD a broad and diverse membership base that influences millions of Zimbabweans across denominations. Apana machechi mamwe asina kupana asina kuzotaurwa ipa, but I don't know kuti vari kuzokwana kwano here mumapentecostal machechi zakaita semachechi aikwana makandiwa aikwana magaya handiti muzonei kwa Hubert Angel aikwa Hubert Angel. I don't think itinogara itombouya zvayo ipa because yakatotora kuti nini kuzani ndo kwangu, and as long as ndiripo inini ndiri kuzani ko kwa Hibbe and makamunzwa zvaiprofita zvezve. So machurches mamwe esa ya Aramba akati hatisi kuda zvese izvo zviri kuitika. Ndopo unonzwa varamba vachitaura kuti isusu tazonzi vanhu veZimbabwe vacho vachimbori kupi because machurches varamba already. Kubulawayo vakaramba kudhara vakabuda mayouth vachimhanya muroad, izvo zvatoda kutanga kutotsvagirwa nyaya vanhu vanombomera kudaro chichi like munenge maona previous video rimwe rinamboita. Ndo mamirira ekunze muri yeZimbabwe, ndo mamirire
azvakaita iko zvinezvi. Machechi vari kuti hatisi kuda zve2030 please siyanai nazvo izvozvo, siyai zve2030 endai munozorora matorova penyu mapedza. Kana kwenyu kupati kusina umwe because unozati pane zvimwe zvinyaya zvekuti tinoswera tichidoitirana nharo dzisina musoro. Pane pamboona kuti tingoita nharo handiti mese because vana veZimbabwe munofanira kugara pasi moti alright these people chavari kupicture yavari kunyatsopainda panapa ndeyekuti there is no one ari better kuZANU PF than president wavo Mnangagwa. Hakuna mumwe ari better. Muri kuona nyaya yacho, hapana mumwe ari better than Mnangagwa. Hazvinetseka. Handiti 2028 kunongoitwa election vobva vavhotera mumwe political party ku-opposition anenge ari better, ari trusted nemaZimbabwe because ukaritaura kuti kwavo vatopera vamwe vanhu vari better. Zviri simba. Ameno mukuiona sei equation yacho yakabalance? Mukuiona sei? Ndiudzei zvamukufunga. Ngatisangane mucomment section mangu mundiudzewo ipapo. Munongosara makateerera audio iyi. Kana muchida kusendawo enyu munozongosenda futi panhamba dzinenge dzakabuda pascreen, but ndiudzei kuti munoiona sei. Nona munhu achitaura saanofunga kudai, uchitomuona unongochiona kunge munhu, uchimuona kudai unotoona kuti uyu munhu ndo munhu wekuti chero ukamuona achifamba kudai unopinda nemumunda munotori nembeu dzamera, uchitozoona kuti mbeu dziri kumera muri dzomuneka kutarira anobvunza kuti munhu here, ndo zvakafanana nemunhu weZANU PF. Vanhu vanotochema zvavo nemapofu ari pambare kana kumasvingo kana papi. Pane bofu guru ravari kusiya ndiMnangagwa, ndo bofu rokutanga muZimbabwe, bofu rokutanga charo chairo guru muZimbabwe ndiMnangagwa. Ndo vanhu vakakonewa upenyu hwavanhu vose iZANU PF. Imbondiudzaiwo hwani mimi chamakaona chakagonekwa neZANU PF, chakagonekwa neZANU PF. Tongoda 1 dzidzo yadona. Unoona munhu ari kuyepwedza achiti pamberi neZANU PF, pamberi ezvinomamira mugodhi, manomamira mugodhi muyamu matuzve apa pane mugodhi wemvura yokumwa apa, hapana kana pombi, pane mugodhi wematuzvi, mugodhi wemvura. Azvinokwera kuti by 2030 vaMnangagwa vanenge vachipo. Papi nyika chaiyo ingaisa zvibhorani mutaundi kudhaya chibhorani pakati petaundi. Utori kwanza nyika yedu ine vanhu vanofunga, ndio vanhu vakatadza kufunga. Ukaona president kuita mbiri yekundovhura zvibhorani mutaundi. Pagadzikwa bhini panotoda president kundovhura bhini, kubva kuHarare kuenda kuCholocho kundovhura zhabhini. Pedza munyika tina president. Zimbabwe yanga yakanaka iyi, mabasa anga akazara. Chero mwana aifoira chikoro aingobva kuruzevha mukoma aimudana kuHarare kana Bhuruwayo kana kwaMutare kana Gweru oendeta gadhi, agotopinza vana vake chikoro kuenda kuuniversity ari gadhi. Asi zvinezvi vanhu vakasesera nemari yemuZimbabwe kuita chimwe chinhu. Iye zvinezvi kune riri rangosara zidumbu iri zisambarafuta iri, kana iri mari chaiyo kwebatsira kavarombo. Shongani anopama mutukudzi chirikadzi zvayo inotori nezvese, ko chirikadzi dzisina. Tinavo vaimbi, vakadzi vana Dembo, vakadzi vana Taitoni, vakawanda, vakadzi vana Chibadura, vakadzi vana System Tazvida, vakawanda. Chako kungotsvaka pazviri uchipa, uri zidhoti remunhu. Kune vanhu vakaropafadzwa pamwana Michael. Izvozvizvi ivo wamachembera aikriticize vana President Joshua Ngomo, vana Tsvangirai, nhasi vari kukriticize Chamisa. Vakaona mwana abva paEurope apa kungondoshanda zvako 12 months kuona kuti 90 kana kuti 120,000 US$, kuuya zvako muno muSouth Africa unoshandisa 25,000 US$, otenga DG6 yako 2022 model
2023, 2024 model, because we have a new cars. There comes in 2025 Toyota Hilux TG6, a new model and strong. Those ones there now, the price is down 25,000. Unotenga mota, ukatenga mota yawo machembera ariko kumushoko, vana vavo vanenge vandohuroko panziye mwana wangu unotorwara izvi watoriwa iyo wakatotenga mota nyuwani iyo ndiyo watoti havatendi kuti munhu unoropafadzwa. Hatirambi kuti vanhu vanoromba pagouya vamwe vanoshanda nesimba sezvetinoita izvi, kufosa chinhu kuti chiite mari ipinde muhomwemo. Kwete zvava vanototenga mishoma zvidhoma, tenge nyoka, tenga zvidhanana, tenge makwava. Hatichavatauri namazita nokuti it's none of our business. Business raveko. Kushanda chaiko munhu akasvika muruzevha, vanhu vakaona munhu ane mota, vakamuona achikura ane madhende. Kasvika une cheo chafortune izvi zvitonzi vana vedu vakutopera, ninguya unopenga uya hawa wakutopenzwa nawo. Havatendi kuti mwana wavo enda basa rakundosvita madrugs nokuuraya vanhu kubedbridge magumaguma. Saka unofungidzira kuti vanhu vanouraya imhuka, ing'ombe idzo ng'ombe wani musi mukamboidhirima maiuraya muchidya, mukazati ndakarota supa yadzoka yakamira apo. Inokudzokera nokuti uri muroyi wayo kana kuti wakaiuraya. What about munhu? Saka vanovadzokera vana vavo vanenge vakurashika njere vachigara mubedbridge, vachibata poho, vachirepa vanhukadzi, vachiuraya vanhukadzi, vachiuraya zvana zvavanhu vanenge vachida kuvambuka bhodha nenyaya yekuti nyika yakaoma. Kutanga 1999 rakava besanwa pabedbridge because ZANU-PF contribute, the ZANU-PF and our father, they are contribute to kill the Zimbabwean economy. ZANU-PF. But havadi kuzvinzwa. Zimbabwe anambotungamirirwa neopposition party. Ikenezi Mnangagwa unotoona matraka anolodhera iye eChrome ichitobuda ichienda paMozambique. Anotonzi ngaanyangarika malodzi adai. Saka vanofungidzira kuti vanhu havazvizive. Vachiita zvavanenge vachiita vanenge vafungidzira kuti vanhu mablind. They cannot see what is right, what is wrong. But muzvigadzirise mimi vanhu.